chaitika rufu anofarira zvituna anenge achitofarira zvekuti anotoudza kuti dai munhu uyo anonoka kuvigwa chaanoda chete chekuti iye anga ari mumba mezvituna. Polo man selector chii chakaitika kulusaka Munhu aifarira zvituna auya kuzobatsirwa nenyaya yekuti munhu aifarira zvituna. Okay. Kana kukanzi kwafiwa anotofarira kana kutopinda pamune chituna nekuti kungoema kwake achiona pakarara chituna wofara zvaifadza. Zvakatozoonekwa kuti apo dambudziko rake renge rake rekuti kuda mwiri wake waibuda ropa wese ndo pazvakaonekwa nekuprofita kuti munhu uyu akatanga dambudziko iri mushure mekuti baba vake pavakafa paakaona chituna chebaba vake ndo pakatanga nyaya izvi heizi ndo pazvakakanganisika. Saka angakuva munhu anofarira zvituna asi zvakazonakidza musi wesadza ari mukati mekubatsirika achionekwa mwiri wake uchibuda ropa chino chinhu chakashamisa vanhu vakawanda kuti ropa riri kumbobva pai ari kumbobuda ropa zvaita sei. Mubatsiri akabatsira mudzimai uyu akati chii chakaitika kuti atange kufarira kuona zvituna. Akatanga kufarira zvirume paakakupedza kuona chituna chebaba vake pabhodhi viewing yababa vake ndo pakatanga kuizwa kuita kuti mbane mhepo iri kunze pakupa rufu rwababa vake pane zvanga zvakaitika zvokuti baba vake vane mishonga wanga nawo kusanganisira kubatanidza nevana. So baba pavakafa mwana achimuona chituna chebaba ichi anga kutongofarira kuona zvituna akatonzwa kune rufu achi dai ndaida ikoko Ende aitoenda kuda kuti kwanza aitomwiswa ropa rezvituna izvo zvituna zvizvo zvainoonaka aitomwa ropa razvo pati zvaitika asingazivi zviri kufamba sei. aisaziva kuti zviri kufamba sei asi kutanga kuzobuda ropa akazvitanga rini. Zvekubuda ropa akatozozviita izvezvi nguva inoyo ari mukati mekubatsirwa ndo paakabuda ropa nekuti chirwere changa chiri pari ndechekufarira kufarira zvituna ari mukubatsirwa ndo pakatanga kubuda nyaya yekubuda ropa paari kuti ropa iroro aitorimwa rinofanira kuti ribude paari. Hey, akabuda ropa rakawanda sei. Aita zvokurutsa ropa rero Aita zvokurutsa ropa chirutsa dzimwe dzenguva niko kavanzika. Mushure mekubatsirwa zvakanzi kudini nemubatsiri. Zvakanzi izvozvo zvaitika izvozvo ndo zvinoreva kuti munhu aporiswa ndo zvangachita sei ndo zvanga zvichinetsa paari. So ivo vari kumirira kuti zvinhu zvisina nguva zvakaitika musesandi zvinhu zvisina nguva vari kumirira kuti vaone kuti zvaimbofarira nezvaitika paari zvichiri kuendera mberi kuti vagovende anse kuti munhu aita sei akapora. Mukadzi uyu akura sei 37 years 37 years ane mhuri kwafiwa dai ndaenda dai ndangonziwo pane vanhu vari kugara mumba mune vanhu dai ndangogara uno. Mungaziva here kuti rufungani rwakaendwa nemudzimai uyu achinosvika padhuze nezvituna. No akakutirondedzera iye yange iri secret yange iri maari yekuti kana kwafiwa kunyange murume akaramba akati tine basa rakadai so anofanira kuti aende. Akatanga kuita zvinhu izvi ndo pandakaona mutumbi wani wababa vangu kunyange vavigwa ndaikuti dai ndaramba ndichimboona chituna chavo. Lusaka yasinka black po muchaka ndinonzi discuss and desert kuedza all the way from Bakasa 20 minutes past 11 National FM radio ndiso tina chikonyana ndiso tina chimuti tinoteerwa nedzimwe nhepfenyuro tatsikwa musi